the sound ngatibate venyu touya futi pavideo kana aiwa venyu ndatokutaurira pane venyu zvinhu zvinenge chingoitika pamberi pemashops tinokupisa ika unogona kuzoshamiswa unogona kushamisa handitikoni zvakafanana nekuti boxing one munhu anogona saka ndipinde nchiti unondochidya papa aiwa ngatipinde tichiti tichanakidza vanhu handida unonakidza vanhu daona kuuraya iwe killing German if is killing I'm willing German ndo paunozonzwa ndo history iyoyo matentebos angu ari kure manyowana ari kure ari matentebos angu ari kure uyo hana umira kutenga marecords uyo hana umira kutenga marecords ndakazomira ndakamira pa thank you mama saka tatukurova one song kabva wafira ndakaendera inozotaurwa musiwe patente ndikafanira German ndokokurera one top plate ucho chamubvongogoro pasi tongogarisana nai German top plate rangu harina kuitwa panhingikai parecord rakaitwa pa mp3 ndakarutirwa tuine don't worry shamwana ndo masecrets acho hapana munhu anobhadharwa iona haya rori yako ndo haya rori yangu toenda tonosiya zvinhu ipapo tokonecta indokonecta sound system yangu okonecta sound system yangu zvopera waisiya thank you wanipa hombe thank you muzimbabwe waisiya German kana zvanyatsonetsa ka takuita zvevolume manje masound system kuti ndepine power saka muri kufunga kuti sound yenyu ndobharira maspika shamari mutori sound yenyu ingakunde sound yenyu usati mainzwa ka vanyebero mapa wakatokufara nono kuti mimi ndofunga kuti yenyu mimi inoona musiwo yangu ausatomboizwa ndikudonga ndikunzwa zvese nawiri panhu ndekuti Silverstone versus Alkebulan sound system Silverstone sound system versus because Silverstone dance sound because kudhara kwave toingozi masound nesound system zvakasiyana ukaita sound kudhara uri kana kuti certain sound chete waishandiswa nevanhu waishandiswa nestereo one kana nemamwe masound because unongoridziswa hapana chaunopuwa kuti isusu tizoita recognition taive nemushini wedu kana uine mushini wako unobva waita sound system kana uine sound system unenge uri proper mangurenje ndoda mawaya akakwana saka isusu titori sound system saka kana Silverstone ichiclasha nesu haisi kuclasha nesound iri kuclasha neproper sound system and this is gonna be the first time in Zimbabwe kuita sound system inenge ine PA yayo necrew yayo isusu tine yedu in one area tichirova makarova torowa izvi ndo zvinoitwa kuna naUK ndo zvinoitwa kuna naJomdown andi hauuyi neturntable kana nekalaptop kakusura usikobairira paPA yedu uchitauti uri sound system tokudza kuti shamari ipapo saka apa panosangana mikono idakuru but zvikabudirira tikazotsvaga venyu yedu togona kutozofamba takutobenefita nazvo kuti mine masound system mairi munzvimbo imwe chete zvinoandosisa zvamboitwa but kuna naUK kweso ndo zvinotoitwa kunotoona ana Irish Stepper ana Abashanti ana vakawanda muZimbabwe tirikutoseta up sound system ipapa pandiri pano ndatosiya basa panzira tirikuseta PA yekuti tatenda kuGlenora unotsvaga tsamba yekuti pekutestira sound vanhu vasingakomplaini because kwandogara vanhu vari kukomplaina havatoda kuti ungobatidza mushini even uchitesta vanotanga kukomplaina saka tatenda kunotsvaga tsamba mapurisa kuti tozobatidza mangwana tiri kufunga mangwana togona kubatidza tichitesta mushini hausatomborira unokunda weSilverstone makamboona weSilverstone pamafacebook zvinochinja handizivi kuti wakaita sei okay so you mean to say yours is advanced mushini waona nhasi weSilverstone unogona kunge
unochinja. wesilver zone itentable inopushwa yekuti unoisa utanga kupusha abawami Oh, andonzi mawami. bali kumiregera Inini, hello sweetie. Inini ndoenza sound apa. Pana nokumburira mreni. Svika kune chinaro. Kuri kwakanaka. Because ghetto, you know, ghetto vibe. Rakanaka. Ukwandugara uku hakusi ghetto. iglenora chi Pa ho. inonzi chikwei Pa ho, pa Glenora ho. Specimen. specimen amarinda area ndiyo Chine msikazi wena nasona ubhasikoro kwenda kwe. Junior D. Yes sir, David. Kanjingera. Msikazi abonodari. Kabone mabhasikoro tukwana nyama. Long time. Pa slaughter. Kwenda Junior kwe. D yapana. Komulize. Sanyamuka kuchema yaturo. Unted Junior D yapina. Gara pa age apa. Kozilize. Komulibo. Long time. Akwane. Still alive. Helicopter kwana. wekete yelasi Kosikona vuja. pele zikuzezehelicopter Homuri panikini. Akoma greetings vana vachipoketa still boss. Junior D. Junior D in the area. Brethren now takabva kuri. Yes Kunyema sir. Junior D. Wobva vakatisiya. Amwato mudzimu wokwa kutobatsira mwana. Shama. Junior D mkomana uda clash case. Sound system to sound system. So sisi uya ndana yake ni sound. Ndaiziva kuti zvarichasvika. Yani yake ka sound. Ari right yani tsankoni dzakari kono koni ndiko. No moto dai. Tambari pakati. Ega no pressure. Chete. Baba vanhu vachitengerwa vatenga. Vachinakirwa. Wasi sparkika. Nothing personal. Kunye bere. Unakirwa. But manje handina German tokupeta peta. Anoona. Why teach clash German? Aiwa boss ndizvo. Ah boss baba namba hapana kuregerana. As long as but Junior D bali bandla ubvunza pangofa jabi music sekangomira Chapi ndiani kwe. Unaona mwakodzokera machoni ndiani kwe. sound unoziva usatonge jabi akauya tichizwa music sha. jabi Kuna vaya akakara tichizwa music. zvingadhakwa zvazvadhakwa Kune akasvika muZimbabwe takutodzwa music. kwadhakwa kwese Junior D mabhawa ataura. Junior D. kwakwadhakwa Kwakwadhakwa. Ndakapinda mabhawa angadhakwa haatiti kugaisa Kuya kuti akuita kunge amheno mumwe mambo kuita kunge Michael Jackson. akazofa Akauya muZimbabwe munomu tichinzwa music. Reggae music. inoinzwa kubusiness Achigara kuna kwakanoinzwa Zviromba kwako sha. Hauna radio here chakune internet. Ayo anonona uyataura kuti pada kuti pachi. Zvinhu zvatida kuita panapa nesi. Yo ingosponsor iwe kana une mari ugara kuEngland ngono une mari ngoni. Ngosponsor uda kuda ndone mari yacho ayo ndine yangu ione yako. Una kuya kuno mune Baskoro sha. Unakuya neningi. Wakane ndege kuno kuinda kanyiwa. samapinda riwo Wina chiki sewe utaura. Hapana unakuona munhu asingakwanisi kuzvidefende. Sasa ndakupisa munhu manje. Nai. Ayo maya because tunazabera alright. Yo this nina kana ku downtown music ine downtown ine andifare music. My homemates. But atinako kuenda ona. Kuti zvakamira sei. Ayo wasabvunzeni. Ndikasamba ndikasamba Sasa unaona vile buza. Man, mtaura ya music sikushaya kunotandara. Ayo. Ngoba Saturday ndaenda kunotandara but this tauti badala kuda bakubatidzwa mutoriro downtown. Kuri vanhu bonza hapana zvari kuita. Hey, muna anozazi. My homemates sha. Bonza vakabata dance. Maiti dance yakabata dance munhu wese akatouya bhofore. Anengada kutoenda kwabhora. wozvikona zvakagona kuita anabhonzi hati vabhurimi wayo vakachengeta mari kwazachiri Ndonguva yake. kozi ukatasa bhora yorasara ichikurira mari yekuzireke Gonza anenge akutotaurwa more than Jabi. Zvajabi zvakatodhura tatoone imwe nguva roti Taura warutaurwa. my man. hati vabhuremi hati kumbonyepa totovabasa Blema tokotaura zvedu kuti akure zvinezvi kwataenda. Ndosango ndikaramba chingotaura nyaya Michael Jackson akafa chakuna Chris Brown. Nai. Na Chris Brown. Wana bonzo. Ana PYT vari kutokunani. That's so
promoter clash atida kuita handiri hapana ngatitopedza time satogadzirisa post handi ngatiposta kana hapana kana posta zvinongogadzirwa flyers pafacebook handiti vanhu word of mouth isi tinozikana nevanhu word of mouth iwewo futi wopromota futi uda kunzwa music yachouya une shamwa dzako usazofamba uri wani zvaunoita umbari ende record ikaridzwa haidzokoroa handikuda kutipa vanhu vako uchivatengerawo wawa upromotao mabaiwa watengerawo wawa noti kunwa zvimvura zvaunongoonwa saka vairikopita ndiyatengere gasolini asini yatengerwa wedzero kana iye atengerwa yakambotengera piyera kutaura kuti inangomjamba iko yambonengera aiyo shama tinowanana taura nyaya dzakutaura nesound dzapana kutaura nyaya dzebhiya taura nyaya dzebhiya gasolini kandoendozvizvifamba izvi zvinozoita kuti zvifambe zvikamira everything is aiwa isasenze nebhiya saka daily show toita sei ndichaenda ikoko ndakatenga motikari irimu yacho ugoze nokutaura naye nomutaura kuti pamwe chokona kuti quick as next week handiti tobvarira namabhachi waisi generator wozikona sound to sound vanhu musaivhunduke bosozoti inamboridzana apa hapana kumamisana Peter Jones oti aungosikabati sound yacho mairidza yenyu mukapedza modzima Peter Jones obatidza yake takaita kuJohn Michael fair chekutoti yanenge ari kuko murugo but maspika ndanenge ari muchaungu ndoinotaura andikona hakuna munhu abata sound yapita icho saka nhau yekupisana apa inenge iri kura yekupavhai nhau iri kana pasound system amen sha one akuramba do remember sound power nemusic nekuru yako yomani yona wakaona uyu matochi munhu ane kuru yake anenge anayo munongova nekuru yenyu remember ndaigara kuglenora kosana anogara kuglenora saka mahwambi iwe wakanyeberwa iwe ndaigara kanyeberwa iwe kuglenora masivi saka mukangoridzira kuglenora munorara basa zvakangofanana nekuti toona kuti takuda patituto timwe takuitira kumbare unongofa still nyeberi pane pakaoma but hataipesho pane pakaoma because kana takutaura sound power tetichiona naipo but sikuziva kuti ina handisikuziva kuti silver ine muchini wakaita sei aiwa asinya muchini chakusetongosinodzana jabyo jabaita sokadzana pamairidze michini aidzikisa bone thank you paizoridze chichaitika asi kana ngoma ichinaka inongonaka chi batiremba maspika yaka muswemandi anenge akuripa nelo volume yo but chine chida vanhu kunzwa iye awo anenge akwidza power sound power inodiwa esafa anenge ari bhoba kana ngoma isingasipakani asimpeswa ndingotaurawo semunhu koprodza akaenda akaenda musike mudhari mangodzomberera nepa ukaenda wabvangu Mouse somewhere 30. Big Mouse 50. Vanhu vese kobangu mangonomone andakumona anogara pandau yandaumona anogara manje nabango zvako zvokuya zvokuomera mari zvazviri muri tuamwiri zvekuomera mari zvokusabudisa mari anokuignowa hapana mari uchienda nesipota rakadewo unopengeza uyu anogara akatinywa kana nduna uyu iyeyo augari wakada urowa zvibango ana uda kukuitira mawanukadinongomuchisa nokuti apo mari anouya kuna 9 ndugu mani andoazokutodaiso kunotiza nachidayo anoziva kuti mawani mabhaunza kudara zvangano harimo bango ndambomona seri kokuti afanira kutenga mota yakadaiso ndinoenda nezita rako but haasi kutora raratidza aiwa idonevho rake wezerenda wabhizi nesoketowaoruenda nechepambera ndikuya imomo abaleza nenye atata mnako atavuzimei asikatinei mwenyewe
Bona mota idzi ndimufesi wangu jamani artist akazoiveza padumbu makai atere padumbu ndakamboiveza ndakuna ndichigadzira mota dzemawaya saka ingofarira mota dzemawaya ndakatombotengesa mota yemawaya kudhara ndichiri muduku kutenda ndikatondishamisa kuti ko munhu anotenga mota yandagadzira iye agona kugadzira aitengera vana vake saka magadzira mota iyi maiveza yakatengwa iyi pane yandakatengesa Volkswagen ndaigadzira kana dzemuhondo the best stone yamunosenzesa rinonzi chii matombo chero noveze chero ayo but pane rakanaka pane ane maserpentine akanaka serpentine ane color rudziya black green naungosiyana siyana hamuna brown kuti nebrown takuoneka video zvaendoswa wada kuenda manje wada unotamba hanzi zvaendoswa kuti Silverstone neAukeblan zvasangana after how many years junior d apana two mateketi komuri kuya ne1 2 kutasangana nende yangu ayo akaniyo unogara mbare menja ayo chaunana pamusha ndapuwa gift of life azitengeke kukuningi ku-UK tengeke kwindawo futhi gift of life saka zvaendozo junior d show iri kuya aiwa sagara tatopwinya mani inendatota vese vane vasound system timboungana but ingori one love zvingodedzana start time vane mushini vanako Wana nemushini ndivari kudiwa. vane mushini Aiwa vana. haukanorora blue bane kukomulazi vanaona chikomula Timaokova. vanawo iyo Hatisi kuda maokova. sound system is sound avaridzera komulazi unoziva sound system is sound but maokova zvawo Maokova. but ungotandaro ama ukazouya nesound system yakadhakwa unotemwa nemakenwa isi hatisi vanhu vatemwa nemakenwa helicopter yashamari ayo ndizoone kuti park town idzi kopta vanokara saka zviri kufamba zviko handafara Saka zuva reshow pane pachishutwa video because vanhu vachaona video vachada kuziva futi zvakazoitika after. iri kuuya 2 weeks not this coming Saturday, the next one and kana yesaturday ndikuchanomona gora ndogoti hanzi tapuwa mengo pano